aiwa tichida kutendai muri Zimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi. Aiwa nhasi ndiri kunoko kumakomoyo ndadecide kuti aiwa regai timbonopinda mustudio right munobikwa broadcasting yes right so nhasika handinogara ndega ndakamira one of our own giants when it comes to social media. One munhu anokumaketira basa zvekuti wega unonatsotsvaga mvura yekunoti aditi ukaona T1 station kana song yako ichiridzwa unatsozvinzwa kuti yes iri kurira aditi Mr. aiwa tinokugamuchirai makasimba tinofara isu aditi tanzwa kudzirwa tichikuonai muchisvika kana nesu tanzwa kufara nguva takambosangana kwaRepepe chokwadi tofanira kuzogara pasi finally ishuwa tazogara pasi chokwadi tinotenda ango anditi chekutanga vazhinji vanongokuziva muri pabasa chirova basa sebasa chekutanga vangada kutanga kuziva kuti anongonzi T1 wachona ka anombova ani chaizvo uye akaberekerwa kupi zvebroadcasting akazvitanga rini. Alright. So alright, aiwa maita zvakanaka angu. Inini zita rangu rekuberekwa randakatumidzwa naamai nababa ndinonzi Tendai Kachuru. Right. Tendai Kachuru akaberekwa ndobva ndataura negore racho here. Kana musina kusununguka choke semunhu online hazvina kushata ango because tiri kukura ende ndikutarisira kuti birthday rangu ritoriko mwedzi watatu. Saka taurai kuitira kuti vazive kuitira kuti vazive guys kana manzwa birthday remunhu mukuru musazokanganwe kudi kuita muchitauka ekoke. Right. Tendai Kachuru akaberekerwa kwaRusape kunonzi kuInyati Mine muvillage redu rinonzi Magaragada. Right. Ndakaberekwa mugore ra 1984. Uri musi wa 31 August. 31 August. Kuroti August paanenge akunovhara. Right. Ndo pandinenge ndakutoitawo ipapo kunzi aiwa 40 years. Saka ndakupinda mu40. Aiwa saka zvikufamba zvakanaka. Right. Saka tinotenda Mwari. Aiwa tida kuzvitenda. Sure. Talent renyu inani kutanga kukuonai mamustudio. Ichokwadi. Ndakatanga kuonai muchifamba muri pamarenki mune kaspeaker kenyu muchirwa art renyu. Makazvidiscover rini kuti inini ime broadcaster? Nyaya yacho manje angoiya yakaoma kuisa mangoro. Because zvakaitika paya kuti ndizopinde muindustry yemuchizondo ndakabereka kaspeaker kaya. Inini zvemadrama ndakazvitanga kudhara. Inini ndikakudzai angoka ina kuenda kuchikoro kaya. Zvekudzidza zvekunzi aiwa ina ndikurevere nemaka angu. Handina kudzidza. Pamwe ndikadanyatso kutarisa pamwe grade 7 handina kusvika. Hamusadaro. Hana Mwari kudai. But kune zvimwe zvipingaidzo kumashure. Asi zvakadaro Mwari hana kudini? Hana kutisiya zvakadini? Zvakadaro. So kuprimary ndaita madrama. Saka zvandaita madrama kuchikoro pandakazoregera kuenda kuchikoro zvakaramba zvichingoringa zviri mumusoro. Ndiri kumusha iko kuya ndikati muchembere wangu akazoshaika 2003 ndinge ndichiri mufana. Muchembere ashaika munoziva kuti panofa baba naamai ndo panotanga life. Ndo panotanga upenyu kuti wasara usisina mubereki. Muchembere ashaika handisisina mutarisiro wekuti toita sei todii. Baba ndauya yemadrama yakabva yatanga kuringa pai mumusoro. Pane mumwe mukomana ainzi Kenneth Mukundu. Atibva tafurirana tikati ngatipindei muzvikoro tichiita madrama. Tapinda tichiita madrama muzvikoro ango. Ndakukuudzai nhoroondo yacho handisi kuziya zvangu kuti munondipa nguva yakadii yekutaura nemi. Ayo ngatimboitaure nhoroondo iyo vari kuda kutoinzwa. Alright. Right. Tapinda muzvikoro nemukomana. Takatoenda ku Ministry of Education maRusape muyando yengeri padhuze. Zvikanzi no imi michienda ku National Arts ndo yakupa matsamba ekuti mupinde muzvikoro. Ndakatanga kuziva mamutare munomu ndichiita zvekubvunza street kuti ndokumbira kubvunza street yakati ndakuenda pakati ndisati ndakutogara munomu. Right. Taenda ku Ministry of National Arts vati patsamba zvikanzi anowa kumana pinda muzvikoro. Ene munorwa basi. Ango munoziya takatanga kupinda muzvikoro
zvikoro zvekumusha munoziya kupatsanurana kwazvakaita. Chimwe pano makilometers wakadai tange vakaipa. Apa mari dzacho munoziva mari dzekumusha tichinja adzibatiki. Pamwe taichinjanisa nemabhotoro tozondotengesa mabhotoro emadrink aya. Saka nhau yakazoitika ndeyekudai. Tadaro nemukomana taita madhirama. Mukomana akazondisiya achibva aenda kuHarare. Kubva andoita bhendi rake. Ndachisara ndiri chimanje. Sorry, kuti manyari ndiri wani. Ndobva ndachigaya kuti ndochiita sei kana usina munhu anokusimbisa angoka. Rwendo rwacho runorema. Saka mukomana aenda kuHarare. Patori nevamwe vanhu vakatobva kuno kwaMutare kunonzi kunana Odi Mutare. Papurazi wachitsvaga vanhu vekundoshanda kupurazi. Kwawo. Saka vanhu ivo vaitoda vanhu vanotokwanura fodya. Inini bva ndatoti izvi zvadhakwa kai. Ini ndakuenda kupurazi. Ndakutokwanura fodya. Ndikibva ndaenda kupurazi. Ndasvika kupurazi zvikanzi uyu mufana iwe eji yako manje kuti ukwanure fodya aidini. Aiite. Takukuendesa kumombe. Vandaenda kundofudza mombe. Ndakadzifudza. Ndakadzifudza zvadhakwa. Pandiri kutaura ipapo takuma 2003. Ndo makore akashaika muchemberi. Saka zvinhu izvozvo 2004 ndakumapurazi. Takufudza mombe 2005. Apa zvemadhirama zviya zviri kudini? Zviri kuringa kuti aiwa ini ndine zvimwe zvandinoziya. Right. Pane mumwe murungu akauya ndichifidha nguruwe papurazi. Zvikanzi shamwari iwe uri kuda basa here kutauni. Ndikati handikurida kuti ndizopinde. Muri kuona zvinoita Mwari kana achida kukubvisa pane imwe nzvimbo achikuisa pane imwe nzvimbo. Akandibvisa murungu weye kumapurazi. Akaita zvekundiba papurazi ndichifidha nguruwezo. Zvikanzi ndida kuti woshande payard. Kuita garden boy. Chaitori chimprovement. Muona kwandiri kubva. Papurazi baba ndakafudza mombe zvemayezi. Iriko 2006 ndo pandakazobva kumapurazi ndichizopinda maMutare. Ndichibva ndaenda kundoshanda panamba 2 muna Oko. Ndiri garden boy. Ndisingatozivi kuti garden boy wacho unoshanda sei. Chigero chinobatwa sei, loni inomoyiwa sei. But takazvidzidza tikazviita. 2006 ndikati 2007 2008 2009 ndiripo. Ndakazofunga futi zvemadhirama zviya 2012. Ndo pandakachizoti tikuona madhirama evamwe zvinoitwa seiko kuti ugadzire dhirama riende padesk. Ndichibva ndatsvaga information kubva ndabatsirwa nevamwe makamerameni epamikosi paya. Bva ndawadainza kamari kangu kaya kandaihora kaya. Bva ndadainza kamerameni achibva auya. Purazi kumayadhi kwandaishanda kumadheyo kumurambi. Kunonetsa kuaprocha munhu kuti amana toda kuita zvemadhirama zvekuti. Zvemadhirama unodzani wana nokutera ganengaro. Kwasiyana nekusakubva kwake kuti tinenge tiri muchaunga. Muri kuona saka zvakandinetsa kuona vanhu vekuacta nawo. Maona ndo pandakagadzira dhirama rangu rekutanga 2012 rakanzi Rwendo rweupenyu. Ndo dhirama rangu rakawa rekutanga. Ndakangoriita nevanhu vashoma angu. Ndoda kuti ndisvike nemi pa DJ apo. Andidika. Ndagadzira dhirama rangu. Ndaiti ndikapedza basa na 4 ndopinda mutauni ndoenda ndotengesa madhiski angu. Saka ndakazopinda mune imwe shopu bva ndaona chispika. Broni dzangu bva dzaenda ndikati chispika ichi ndikachitenga ichi ndikafamba nacho ndichidainzira madhiski angu. Haatengwi here. Ndichibva ndatenga chispika chiya. Saka chispika chiya ndaisa code yefoni angu. Chispika bva ndachigadzirira mabhandi. Bva ndachibereka kumusana. Ndichiti ndakabata foni kudayo. Ndopoza ndoti tokupa here masidi yacho. Unoona ndochanga microphone. Ndopoza kuno kwandika ndichitaura ndakabata mic box chinenge chine mic yacho. Ndikapoza music iri kurira. Ndoti amai tokupa here masidi uko. Onzi mari dzacho mukwasha tofura. Kana kuti vai nawo timboone. Ani maona. Saka ndakazochiti foni yafa manje. Pandachiberekera kuchimanje. Kumberi. Saka pa volume paya. Ndo pandakatanga kutekenya paya ndichidzora volume. Tokupa here masidi amai. Zvikanzi ko nai mukwasha zvamunotaura kunge Richmond. Ndisati ndambotaura kumboenda kure. Ko zvamunotaura kunge Richmond. Saka vanhu vazhinji ngongoti kuri kutaura kunge Richmond. Saka zvakandiwakiridza. Vanototanga kudiscover. Vanototanga kudiscover pane chimwe chinhu chiri mandiri. Vanototanga kuti ndichitopoza ndichitaura makadi mhuri yeZimbabwe
tokubaira masidi yawe masidi enyakana mitambo yemadhava zviri kupusha mubona zvakubuda manje. Ndaiti ndikasvika angu ndichitengesa maCD vanhu vaindiunganira zvekuti waiti hatisi kuda kutenga maCD tongoda kuti utaure chete. Muzviona makutonditefenyura. Saka ndokwazvakabva ango kuzosvika vanhu vakandirera handidi kunyepa, vanhu vakandisapota. Ndine mumabhuru wangu andakazotanga kushanda naye 2014 anonzi Moto Kupisa, Victor Musarurwa. Ndiye akazondifurira kuti ngatichisiye basa payadi. Because zvinhu zvatiri kutoita zvekutengesa madhiski zvika tinogona kupa mari kutodarika iyi yatiri kuwana. Muri kuzviona. Saka vanhu vakandirera ango handidi kunyepa mustreet ndakamugara tichitenderera kuChipinge, Checheche, Chiredzi, Masvingo, Zvishawani, muHarare muya pane panonzi paGrenville 8 munogadzirwa masofa area 8. Muya ndakaona rutsigiro rwakanyanya. Bozi taipinda tichitengesa madhiski mese muya. Saka ndokwazvakabva ango kutobva ipapo DJ kuda iso pane kamwe tumwe tuma video twedu taitenderera ndo pakazotanga nyaya yema-advert. Bozi ini ndenge ndisinei nazvo kuti munhu ari kunditora video ari kunakidzwa nani neni, but one brain man wakazoona kuti no mukomana weka video yakayo tikamushandisa atoti advertisera basa redu. Muri kuzviona totonza kuti shamwari pane ka video kandaona ndoda kuti udainzire uchigadzira basa rangu. Alright. Uruda mari? Kuti mungoisa wakamari kakadai reita okupa potoro basa. Saka ndokwazvakabva ango. Kore saka tiri kuti trip up handiti. Nhasi tiri kuona matova nestudio yakarongeka. Matova nepamushandira. Ichokwari. Nekwamabva. Kurati zvinhu zviri pane mafambiro azviri kutoita. Ya zvinhu zviri kuntori nomwe mwana kunze uku anototi akakutarisa anoti varumeka ini ndoda kutozoshanda radio station but mukana anogona kushaya wekupinda kuma-radio station. Mungada mupa advice yekuti kudii wechidiki ari kuti zvandingade kutaura ango kune wafana wechidiki kana kuti wane shungu seshunguwo dzenenge ndinadzo inini right ndezvekudai so kana uchinzwa kusundwa mumwoyo mako uchinzwa kuti ichi ndo chandinogona ichi nyaya iripo ndeyekuti chauri kuda chacho ndo chiri mauri here ndo chaunogona here. Kana chichinge chiri mauri mazuwano technology iri kufamba zvakanyanya. Tine mafoni, tine malaptop, kana ungori nefoni yako unokwanisa kutomboramba uchizama uchiita zvaunodini zvaunoita handitika. Because wafana wemazuwana aya kazhinji kacho wazhinji wangomhanya kumutoriro handiti madrugs haashanda ndouraya upenyu hwemunhu handiti. Saka kana uchinge uine zvinhu zvaunogona zvishingirire uchiramba uchipusha uchiratidza shungu dzako. Ende chimwe chandinodira vana veZimbabwe, vana vemuZimbabwe vanotsigira munhu ari kuita chinhu chaari kuita. Asi ukangova uchiti handibatsire wakomana nditsigireyo unotsigirwa uri kuitei handiti. Saka tangotarisa uri kuitei then uchitoisawo kumhuri yeZimbabwe. Ona iyo mhuri yeZimbabwe ndozvanoita unotoonawo mwana unokusimbisa ramba uchidai handi muri kuzviona. Saka wasiyana nekuti nhasi tikukuona uri kuita maskits, nhasi uri kutaura paredhiyo, mangwana takukuona uri kumusika uri kutengesa madomasi, mangwana takukuona uri kuchera. Saka pako ndepapi kushayiwa pako kuroti pako mira panhu pamwe chete wobva wapractice consistency wopusha uri papi uri ipapapo. Ani muona ndataura kuti ndakatanga ndichifudza mombe ndenge ndiri garden boy. Kubva pandakazobva pagarden boy ndakatoona kuti no apa ndipo pangu mana apa. Hazvisi kutaura kuti pese pakati apa zvinhu zvenge zviri nyore kana kuti nanhasi zvichiri nyore. Zvakatooma but tikuramba tichipusha basa richienda mberi. Right, ndofunga mangozinzwira ka from the horse's mouth. Aiwa tikutaura kuti murume wandakagara naye panapa pa station panapa T1 station nadede murume uyu ari panapa ari kutaura achiti zoni kumashure kwaakabva kubva mukufudza mombe chigarden boy but nhasi ari kutefenyura kureva kuti kunyangwe newe unogona kutoita sekudaro zvisinei nekudzidza zvisinei nekudi shungu dzako neupenyu dzinogona kungokupfudza mberi. Ndinotenda nenoona ndamotivetwa zvakanyanya. Aiwa tinotenda tapfara zvakanyanya. Kune vangada kukubatai vanoda kuitirwa maadverts
Alright. Vanokubata ese kunyanya maadverts bozi takambona muchirova basa sebasa. Aiwa tinotenda ango. So vanoda kuti bata vanokwanisa kushandisa 0773 178 338 ndo namba 0 zvakare tine page redu rinonzi Teach Catch MTV rinowanika pa Facebook kana pa YouTube pacho ndo inongova Teach Catch MTV futi. Saka maskits edu tinoita tumutambo tomadrama, tinoita maadvert amuri kutaura iyayo, wane mabhizimusi avanoti tinodawo ruoko rwati1 apa. Aiwa tinombomira-mirawo muripo. Aiwa guys ndofunga pekuvabata makupaziva. Endai munosubscribe pa YouTube channel pavo nekunofollow pa Facebook page nema-social media handles avo ese akanzi Teach Catch TV anditi vanobva motonoona kuti vari kuita nezve. Aiwa tiri kuno kunhasi kuno kwaMutare muguta reMutare guta randofarira nekuti iguta rakachena uyezve rine vanhu vakachena sevavo. Aiwa from Uncle Saint Teach Catch aiwa TV T1 aiwa ndinaye panapa tiri kuti aiwa chisarai zvakanaka tichiti much love and God bless. Yes I